nhasi tadzoka panyaya inogaronetsa vanhu kudzimba uko hanzi vana havachanzwa nekuti vakunzi vane kodzero. Madzimai akunetsa acharoreka ane kodzero, vana baba vane kodzero. Kodzero regai nditi hadzipiwi nemunhu kana kutorwa nemunhu, dzinobva kuna Mwari. Pachirungu vanoti maentitlements. Mwana anoti ini ndine kodzero yekupinda mumba kwakuma 8 manheru, idzodzo hadzisi kodzero, asi mwana anenge aine kodzero dzake dzaanofanira kuita sei kuramba achiteerera. Varume vazhinji vangu vari kubuda pamafacebook pamatwitter vachiti mukadzi akabvisirwa mari haana kodzero, anofanirwa kuteerera zvisi zvataurwa nababa. Ndoda kuzivawo mafungiro enyu pane nyaya iyi, nekuti vakadzi vazhinji vari kudzvanyirirwa nekuti vakabvisirwa pfuma, vari kudzvanyirirwa nekuti vakabvisirwa mombe. Kodzero ikodzero chete kana isingavhiringidze kodzero yemunhu ari padivi pako. Kodzero ndo dzinoita kuti vanhu vagare zvakanaka, vawirirane, nekuti tese tinenge tichinzwanana kuti takazvara tiine zvatiinazvo. Tiri kukumbirawo varume mutipo kodzero dzedu dzokutipo mari inokwana, musaverengere momwe. Ndatenda Mai Chisamba.